Munduro tashu wauya mzimu noera. Munduro tashu timi matichuraka mutoro norema. Munyange mepo dzadzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tete guru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisvawe tinotemba nemisekuru ndimi matisonungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Magadi yozuguru. Tiripo seguru magadi. Adana babanja. Wadi ngumisha kwa mafu. Pakanaka. Wakanaka? Kuri nani. Kwa tangwana kufamba wega tu. Kwa hiyo inda kufamba wega kuya kumatatu. Inini kufamba ndega sekuru ndinenge ndatoona kuti vamwe vangu zvavari kuronga zvacho hapana kwatinomboenda uye inini semunhu anga akutorwara kuti ndivamirire zvangu vachironga zvacho hazvibude nekuti tanga titori munzira yekuti tiuye tese kunoku. Inini ndaona mabasa amanga muchiita sekuru paYouTube. Ini inonzi Darlington Makona. Unobva kupi? Parusaka. Mbukumani. Bukuma sabunje. Hanzi bunje. Abara wakakuni. Hama dzako vabereki vako vari kupi? Mai vangu vakashaika muna 2021. Saka baba vangu vakachonera kuMozambique. Asi ndinonzwa vari kumagwe. Ndokwavanenge vainzwari. Sapa ngane yako wazurera hapa ukakumba makumbo ate dress mvua tangorani tubvere kutangati muda kubewa nzeru kana kumba zvinyenyere tangorani. Iko zvinoda chirichidza dare rako. Ndiri kuona une nhamo nematambudziko kubva kumakumbo ako anokurwadza. Miri wako wese hapana panova patano, unongokudzimba kusvika nemusoro unozwa zvinokufamba. Uchinzwa musoro wako muchiita sezvinhu zvinenge zvichitaura. Chii chiri kumboitika? Inini upenyu hamunyendera zvimba. Iko zvino makumbo ako akazvimba kai? Akazvimba asi kuzvimba kwanga akaita kuswera nezuro ndichizorapwa panapa. Iri ratodzikira ranga richitopenya ranga rakazvimba rakutozvimba richikwidza kudeso. Ndichikwidza no. Asi kurapwa ndakaita iri kutoserera kwariri kuite. Nhasi ndiri nani kutoserera. Chii chidachitika nafo wako? Chii chakaitika pakati pako nambuya wako? Inini nambuya wangu chakaitika ndechekuti inini ndichiri mudiki. Ndiri grade 6 baba wangu akangoya kumusha vachibva vati iwewe chienda unogare kwambuya nekuti ndiwe mwana mukomana mukuru. Sekuti ndini first born vandanzi ndinogara kwambuya. Asi inini ndakanga ndisingadi kunogara kwambuya kuyakwe. Saka yanga iri tsike yevanhu ikoko kuti mwana wedangu anomanikidzirwa nzi ngainogara kwambuya. Ndobva ndainogara kwambuya kuyakwe asi ndaishungurudzika zvisingaiti. Ndakwambuya kuyakwe ini chikoro ndaigona zvisingaiti. Zvandainyatsonzwisisa kuti ini chikoro ndinogona. Asi nenyaya yekuti pataigara apa ndaigara inini nabamunini wangu gotwe riri mumba mana baba wangu. Asi tatakasiyana nemwedzi, anga ari pamberi pangu nemwedzi ne15 days nemwedzi nehafu. Saka iye kumagrade anga ari pamberi ne1. Saka takadzidza primary yese zvakanaka tikapedza. Asi chaimbondinetsa musoro waimbonditemera nechiuno. Iratoti demaho period. Ndaimbonzwa demaho. Zvino primary takapedza zvakanaka ndobva ndapasa. Ndapasa primary ye ndobva ndaenda kuchikoro chikunotonu. Chakatonaka chikoro chimhando yepamusoro ndobva ndanodzidza ikoko. Ndichingopedza form 4 ndobva ndaenda kumusha sekuti tikapedza chikoro boarding watati tichaenda kumusha. Saka ndichidzoka kumusha ndamirira results. Results anga achibuda manje form 4 ndakapasa. Ndakutsvaka nzvimbo yeform 5. Ndichitsvaka nzvimbo yeform 5 kudaro manga muna 1990 manje. Muri muna January. Ende yanga itori Saturday futi musi wacho zvakaitika. Mbuya wangu wakangoti vakomana notaigara tiri vakomana 2. Vakangoti vakomana gezai pane rwendo rwatoita sei rwatora kufamba. Asi inini sekuti pfungwa dzangu dzasiri diki. Handina kukwanisa kuziva kuti mbuya wangu ari kutaura kuti kudii.
zvakandinetsa mupfungwa dzangu kuti mbuya wangu anonditi anzi gezai pane kwatoda kuenda kusingazivikanwi namai wangu here. Saka inini imwe pfungwa yakatanga kubuya mupfungwa dzangu ndeyekuti ndofanira kumhanya nekuti pamba pamai wangu inipapa pari padhuze. Ndakati rega ndimhanye ndinodza mai wangu ndozvekutaura mbuya. Zveshuwa ndakabva ndaudza mbuya ndati enda kumhanya unoudza mama wangu kuti ndozvamataura. Bva ndamhanya zveshuwa. Ndichisvika mama wangu ndakasvika vachididza gadheni. Ndobva ndaudza mama kuti mama hanzi nagogo tine rwendo rwatira kufamba, saka wangu achitoti tigezai titoende Saturday makuseni. Mama wangu mhinduro yakangondipa ndeyekuti ukaenda hameno zvako, ndozvavakataura. Saka inini pandakadzoka futi kwambuya kwekwe, ndakasvika mbuya bamunini wangu wayagotwira kuti ratopedza kugeza, watogadzirira kuda kutoti kutoenda. Saka taigezera pamubanana so. Saka mbuya wangu akabva achiti geza tiende, ona mumwe wako atopedza kugeza. Saka inini pane pfungwa yakabva yanipinda musoro mangu noti baba wangu inini waita zvekumanikidzira. Wanga wabva weekend yachapera wanga wabva uchizira wachiti iwewe ukasateerera wabereki wangu ndokuisa demo ndozvavaitaura vachiti. Saka ini semunhu pfungwa dzase dzakura kana ndatya ndati apa baba wakabva kutaura kuti ukasateerera wabereki wangu ndokuisa demo. Ndakazogumisira ndazogeza manje. Ndokubva tazoti taenda tese mazuva acho waifamba mabhazi kwaBNC iko kwedu rodhi yenyanga iyeyi. Saka takasvika pataikwirira paterminus panzi paTemaro, bva tasvika bva takwira BNC iriya bva taburukira panzi paNyabadza. Inini kwataienda ndasingakuzivi, taburuka paya ndobva tananga nedirection yakadai so. Ndobva taenda takadaiwo wakaita kunge vatananga takadaiwo taenda ikoko takadaka nepamba mapuranga pane mumwe misha so nekachikoro. Ndobva tasvika tadaka kachikoro kana St. Luke's, bva tasvika pamusha pen'anga yatakaendeswa nagogo. Saka takasvika tipinzwa mukicheni. Tapinzwa mukicheni ndakagariswa nechiapapo inini. Bamunini wangu achigariswa nechiapapo. Saka yakanga iri kubedroom kwayo patakasvika. Achiuya vachimhoresana nambuya wangu inini. Vakamhoresana, mbuya wangu akati mhorei bamunini. Handiti. Zvekuti ndakanyatsoona kuti vanhu ivo vanodi vanozivana. Saka wapedza kumhoresana paya vabva vati makadiwa vakomana ngangaende zvakaita. Tikati tipo makadiwa. Zvikanzi mazuva ano mabasa akunetsa ndozvakanaka. Mazuva ano mabasa akunetsa saka ndauta kugadzirira kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka. Inini ndiri murimi handisi kuziva kuti chiri kuitika. Saka nganga yakabva yabuda futi mumba muya. Ndobva yadzokera kubedroom. Ndobva yauya yakabata kapepa kanga kaine mushonga nereza nyowani. Akabva ananga pandiri. Ndobva anditi nyora apa. Ndobva aisa nemushonga. Ndobva aenda futi pana bamunini wangu waive wandaita wangu asingagoni chikoro waive. Waichimwa nambuya kuti mwana uyu idofu handizivi ndomuita sei. Ndobva vamuisa futi nyora. Asi musi iwoyo weSaturday wemuna 1990 iwoyo tichingobva chete ipapo tichidzokera kumba kwataigara, ndakabva ndanzwa zvinhu kuchinja muupenyu hwangu nokuti ndakatanga kunzwa chando chaidzika mumapfudzi mangu. Ndozvandakatanga kunzwa. Then chimwe chinhu chandakacherechedza ndakatanga kunzwa kukoshiwa. Kuita kunge semunhu uya akuluza memory. Kukoshiwa chaicho ndakatanga kukoshiwa. Zvekuti ndakambosvika pakukoshiwa nhasi chingani. Zvadero. Muri mudare imomo wakambotemerwa nyora pamapedza masimuka. Hapana zvakawanda zvakamboitika. Kwakungotemerwa nyora chete. Hapana zvakawanda zvakamboita nokuti ndakazoona manje kuti vanhu vakanga vataurirana dare richi isusu tisipo. Zvakatoratidza kuti vanhu vakanga vatopedza neiye kudhara. Saka inini ndinotori nemwe musikana wandaidana naye kumusha kwedu kwakunetsika kuti kwafambidzana nemwana wemunhu amuhwande wabereki wacho. Saka nemusikana wandaifambidzana naye zvokuti ndaitotarisira kuti dzungwa ndiye andaichatoroora. Saka musikana uyu zvazvakutonishamisa zvoti kuita kwangu manje kwabva kwatochinja. Ndaisoti akauya handiti akauya ainditora nokuti iye kwake aigara nechekumusoro. Taitorana toenda magrosa tonotengerana madrink chidii munongozuvawo zvavanhu vakufambidzana. But patakanga tabva kumanje ndaiti ndikatomuona asi taimuda zvisingei. Ndaitoti ndikamuona ndaenda kutomunzvenga. Pambai ndakatomunzvenga pamusha umwe ndatomuona kuti uyo kwatomunzvenga pane umwe musha kwatoenda paseri pechimuti kuti munzvenga ubva atodarika. Saka musikana akatanga kunetseka achitonetseka kuti komukomana uya akuita sei. Nokuti musikana uya nanhasi handinatozomuroora akatozoroorwawo nemumwe dhokta. Ndaruza kaizvo. Ndaruza mukadzi aenda. Right. Zvaakuitika ndezvekuti 1990 kai. Ndakabva ndashaya nzvimbo yeformal school kuti nditi A-level. Baba wangu achibva wamhaya achibva wandisa paPeople's College, pacollege kuti ndingoite A-level chete sekuti waiziva kuti ndinogona. Wabva wandisa paA-level paya.
Saka zvazvakuti nzo ndikaverenga mabhuku so ndaiona mawedzi ese achiuya unoita chinhu 1 chidhoti so 1 ndakamboti ini semunhu aifarira kutamba neshamwari dzangu ndane shamwari dzangu dzandaifarira nadzo mukomana waiti kanitapa lunch paipa kuti handeitotora mapictures munongoziva zvavanochidi mumwe musi takataina kutora mapictures semu zvamuri kuita izvozvi kamerameni akati ndiri ndega so ndakamira akati ndikuona nzou ndikachauti ko nzou inogobuda sei inini ndiri munhu saka ari kuona nzou sei ndakatozvishamisika kuti chii saka pakaramba pachiitika zviminanana izvozvo zvokuti ndanangogara ndichoshamisa kuti chii so zvakatika ndezvoti A level yacho ndakazoifoira handina kuzopasa asi ndandiri munhu maths chaidzo maths ndaiita maths ndakarara vanhu vaitonditya mumaths muklasi mangu because inini maths ndanditori nechipo zvokuti nanhasika ndinonyatsonzwa kuti ndikurasa chipo chemaths ndotombofunga dai ndatsvaga kana mafomu 1 2 ekuti ndidzidzise but ndikada kuti ndiite izvo nokuti zvinozondipa mari handibvumidzwi izvozvo izvi zvinopa mari izvi ndozvandisingabvumidzwi manje saka right ava bamunini wangu ndakudzokera kuna bamunini wangu waye wandaitwa nyora nawo waye bamunini wangu waye manje wabva tabva tese takugara muHarare ndobva wauya ndobva wandikumbira kuti ndiwabatsire panyaya dzeapprenticeship nekuti waizviziva kuti inini zvekunyora zvinhu zvikugona ndikadawadzidzisa ndobva wawana clearance chaita kuti waita apprenticeship bamunini wangu waye wachibva watraina nekambani inonzi Metalbooks yabva watraina apprenticeship yavo wabva wapedza 4 years dzavo nekuti upenyu hwavo ivo hwakudaika inini hwangu hwakudai manje zvakungoitika ini handichazvinzwisisa bamunini wangu waye ndobva wapedza training yavo ndobva waita class 1 yavo journeyman ndobva wana basa kuzesa andiri kuzesa munongozwa kunowanikwawo zvimari zvirinani hawo bamunini wangu wabva watenga mota inini ndiri rombe ipapo pa A level yazopera handichava nebasa zvakunetsa ndopana ndakunetsawo baba vangu namai vangu ndichiti ndirapisewo ndaiti ndikada kutaura nhau iyoyo vaindipopotera zvisingaiti zvekuti ndaishaya ndoita sei imwe pfungwa yakambouya rimwe gore vachindinetsa saizvovo vachitadza kundirapisa ndakatombofunga kuti inini zviri nani ndife zvekuti ndakatomboenda kugrade high kwekwe ndichida kukwira pamusoro ndakawana paine handi vanochera kuromoya vanosiya chigomba chakadaiso ndakatomboenda ipo paya ndine secho rangu ndichida kuti ndingunofira hangu pawo nzira yekuti ndaizofa sei ndanga ndisingaiziva asi ndakaenda ipo paya ndikanogara kwakava nguva dzine tsuo dzekudoka kwezuva so ndikanogara ipapo ndikazvipa mupfungwa dzangu kuti ndofanira kufa hangu nokuti handina chandinacho panyika zvinhu zvese zvandiramba saka musi iwo pakatoitikawo munana bhozi ndakazoti ndakagara ipapo kwakuda kuvira so pakauya chamupupuri chakanditenderera so icho hachina kubudisa izvo chamupupuri ichocho asi ndakanzwa meseji yanga iri chamupupuri ichocho yakanditaura kuti bva ipapo saka ndakazobva ipapo ndabva ipapo baba vangu vaishanda padhuze neikoko asi ndaifanira kufamba 3 hours to 4 hours ndaenda ikoko baba vangu vakasvika vakandipopotera futi ndikafunga futi zvekuenda futi hanzvadzi yangu ndiyakazondidhonza pafenzi akati mukoma musaenda saka inini upenyu hwangu handanda kurarama upenyu hwekuti wanga usinganzwisisiki ndanda kuita sekuti here munhu anopenga here saba izvi zvakushonga makumbo kuzvimba kuitirana kuchoka kona ko zvekuzvimba makumbo zvozotanga zvimba makumbo zviri kubva nekupi inini izvi handizvinzwisisi asi hangu semunhu akambodonha nemudhudhu inini ndinombonyanyofungira kuti semunhu akadonha asi panaavarikona iko zvinombuya kwaripi wakashayika muna 2010 sankani yako ifuna kukonzewa chikaranga noti mudasiwa pekuza kuiva yabezo yagere nhau yako unoda kuti uitiro chikaranga nekuti wakasirwa mhepo dzakaipa n'anga iripo here n'anga yakashayika sankani yako mdzukuri ufuna kuti usununguriwe kweshe nyaya dzadaipiwa kuti usununguriwe zvinhu zvako zvakare bwino apo udakwatira mukazi uripo nhau yako inoda kuti usunungurwe nekuti wakaiswa mhepo dzakaipa muzukuru iko zvino wakaroora here une mukadzi ndinaye mukadzi asi zvazvinoita vakadzi ava 3 vandaita wekutanga ndakarambana naye wechipiri ndakarambana naye uyu wandava naye wechitatu zvinonetsa futi hazvinyatsi kumira zvakanaka akupinda pamwe ari kuenda zvekare iye zvinonetsa nekuti kuya kwandakatoita kunokaramba kutoya nini kunoku apa ndaitobikirwa poriji nevakadzi vamwe kapa ndichitosimudziwawo nevamwe asi pane kuti mukadzi wangu dai anga aripo aindibatsira akatoramba kuuya kuno saka vatuive panza po unopiwa mushonga usunungure wekushonyora ndira wakushonyora pa mushonga unogeza 21 days
nokufunga ta 7 days zvakuda kuti zvivhurika basa rokushanda risiro basa rendani nekushanda kwako ichokwadi sewo nekuti ndini munhu wekupedzisira chasi zvinondirwadza nechikoro chandakadzidza ndaindikaenda pacollege panoti ndichiwana certificate yepacollege yekuti ndihore mari yakanaka pane zvaibva zvaitika like pandakaenda kuMutarepoli baba vangu vanga vandimisa ndokubatsira nehanzvadzi yangu isavavhadzingwa basa saka chikoro chaindakashava ndochipedza sei kwaimbopiwa maloni aya ekuBeverly Bank ndakaapply ndambobuda saka chikoro chacho chava chatopera saka nyaya ndanda ndokugadzira saka ande panza nokupiwa mushonga Chenda panza nokupiwa mushonga tatenda hangu asewo